Kamsoroi Nangatandangana wakutendawo section 19 vekuchechi kanzi maita basa nesupport yenyu nyaradzo yanzi iriko musi wa 27 May inenge iri Saturday nekutenda Uganda Matiasi nebasa ravabata. Thank you very much. Nekutenda marasta ni support. Skora maengo zaida. Varora vachita tundwa. Maria mama kuchumura pa ndenga ifana ngeri shamu. Maria mama wana shamu ichichinjata mari zvekumhanya. Yake kuti muzogovana makumberi. Yakwe muda mari yakaita. Marasta munaona hai. Ava tuna sebola. Panyaradza ndimuda crate. Rako wega kayo. Bo. Murasta arwadziwa. Murasta uyu kawo. Asunzwa mushi. Saka gogo. Imi muri wekuchechi. Ndimena matana munye. Amusiri mamri ndima mai vake. Aiwa chaenda matana mai vamunye. Mama chibudi. Aiwa. Iye munya chaenda matana ikasi. Ameka ndichimburi kuona wakapfeka zvakadai. Hongu. Wasaka muri muchita chamai vamunye. Munoitwa mai ani? Kaome. Kamule kaome. Kane matambudziko mama. Iya, muramba mchinyaradza naone shamwari yenyu. Muramba chimunyaradzana nayo. Musaisiye iri yega. Aiwa timbosiya vari vega. Mleka. Mumwe kuti mnakachizochemwa nemarasta. Aiwa ka ndo shamwari dzake. Muna kunzobaba kwachitoro ndasingazoti mwana wangu angani shamwari kusvika ipapo. Maona manje. Aiwa ngari munhu akanaka. Aiwa tinosvikudza ati ndochenda zvangu. Akana makutsikana nekuenda kumisi. Taurai zviri pamwoyo penyu. Zangari yega mukoma. Ndiye wandaiziva. Ndakatomuzivo nekuda kwaPrincess Biwat hanzvadzi yayo. Ndatenda hangu mama, fambai zvakanaka.
Aye.